Right, maskera sei comrades. Zita rangu ndinonzi comrade Nyoka Yemabhunu kana kuti comrade Kid Marungu. Mazita aya handina kuapiwa nevanhu, ndakaapiwa nevadzimu. Nhasi uri musi wa1 January 2025. Vanopa kuti ndirekodhe pano ndo vakandipa mazita iwa. Handitumwe nevanhu budo, ndinotumwa nevadzimu, ndo vanondituma. Nhasi uri musi wa1 January 2025. Mwari azokuitirai zvakanaka. Tinokurukutidzai Zimbabwe matenderwa kuti mupinde mu2025, kwete nekuda kwenjere dzenyu but nekuda kwenjere dzaMwari nevadzimu, kuti muone kushanduka kwenyika nekuzogadzirwa nekudirwa shuga kwayo. Gore rino tari pazita kuti rinonzi gore regudo. Gore iro riri mutaurirane kumadistrict kuti gore iro rinonzi gore regudo, kunyanya kunana Midrand nekunana Masvingo, Maseo nemumabranch, mudzidzisane kuti gore iri ranzi rinonzi gore regudo. Gudo kana rakagara pamagetsi arirohwe nemagetsi. Arirohwe nemagetsi kana rakaenda pamagetsi paya. Rinototamba kongonya riri ipapa, harirohwe nemagetsi. Ndo zvarakangozvarwa riri. Saka zvinofungidzirwa kuti zvinouraya vamwe vakaparara. Iro harife naizvozvo. Mungatonetseka kupa vanhu mishonga nechi nechi. Iro roramba riripo zvaro. But haisi nyaya zvayo yatauya kuzorekodhera. Takanzwa Temba Muriswa achichema zvikuru zvakanzi naTemba Muriswa. Ndataona vatagwirei muri kuita zvisirizvo, ndava mafambiro amuri kuita hana kunaka. Mapesa nzira. Zvamuri kuita zvakaipa izvozvo vatagwirei. Vatagwirei ava havana kukanganisa mukunge vachibata nyaya dzine chekuita nemanengi nezvemutambo izvi chete kupera. Aiwa, vatagwirei ava vari kubata pese, ndo pavari kubata. Ini toziva kuti Temba Muriswa iwewe wakaenda kuState House wakabva wanotaurira wakare shumba unoti mukoma wako maningi uchita uda kukondesta, ukanzi all is fine, do it. But hauna kuziva kuti haudiwe ipapo because iwewe hausi mukaranga kai uri muzezurire. Chero muchiitanana shumba amai guru chakati muchinyepera zvamunombonyepera nazvo. But still unosungwa nemurau kuti hausi mukaranga. Because vamunangagwa vatora nyika iyi kuti Midlands neMasvingo ndo Zimbabwe. Vese ana Machi Central naMachi East haisi Zimbabwe. Midlands neMasvingo ndo Zimbabwe. Uyu tagwirei uyu haana kubata nyaya dzemutambo chete, abata kwese. That's why makaona akabva anoisa mugwizi. Kuisa mugwizi mushando wake. Kureva kuti mugwizi anenge achiripota kwaari. Arikuda kucontrol everything. Pese panopinda mari ada kuita make sure kuti acontrol. Bhora rine mari chaizvo inobva kuFIFA and CAF. Saka ndizvo akaisa ningi akaisa munhu wake ipapo boss adata make sure kuti anatso control all sectors. Hapana chinhu chinoitwa naTagwirei chinobudirira. Munhu ada kungoita make sure kuti aparadza nyika. Andimazvona. Akadonedza even ningi Federal Bakery ningi mining. Handi muri kuzvona. Adonedza zvakare Shamva gold mining. Andimazvona. Arimo imomo. Lafarge biggest cement company in Zimbabwe yagwadama because yakatengwa naTagwirei. Handi muri kunzwa. Marodhi ari kuita ari below standard. After 2 months anenge aparara. That's why muchikoona kuti vanhu vari kuwaste even millions. But kana mvura ichinge yauya mabridge iwo ari kukukurwa nemvura. Hapana chinhu chinoitwa naTagwirei chakanakira nyika. Ari kuita zvinhu zvinozadza mapersonal interest ake. Ari mazvona. But iye Tagwirei anotumwa nani? Boss wake ndivamunangagwa. Saka mamwe makambani anenge ani ndatagwirei aiwa anenge asasa Tagwirei ndiye mukuru nda-ED. Saka munhu ada kucontrol economy ED ada kubata masectors ese. Saka imimi vamuliswa takwana muchichema kwazvo kuti aiwa zvazodai enda akunzwai kana tichitaura pano tichitaura kuti aiwa ED uyu
ashata mune muchiti zvakaipa ezvino zvakukubatai vatemba muliswa nekuti ezvezvi maona ka zvamakaitirwa kubhora maona zvakubatai maona zvamakaitirwa kuzifa ka maona zvakubatai but kana zvichiitirwa vamwe munonyarara baba muliswa makanga muri munhu ataimba naye chaizvo especially kunyaya dzine chekuita parliament maamuri munhu anga ane voice rekuti akataura even against corruption. But imimi you are one of the person kakanga achimhanya chaizvo panyaya dzekuti vamunangagwa ngavapinde 2017. ED zvaanoita ndezvekuti anoshandisa vanhu kana achinge akushandisa ubva akutaya ndo simba rake. Anoshandisa munhu, basa rake ndere kushandisa munhu, kana apedza kushandisa munhu anobva akutaya. That's the reason why 90% yevanhu vese vaimira naye paaitiza achipinda nemuMozambique achipinda muSouth Africa 90% yevanhu vakanga vachimira naye achavada dzamhandu dzake. Ane vamwe ndo zvaanoita. Iwewe Temba Muliswa iwewe nhasi unoyu audiwe, anodiwa ndimugwisi. Magwisi ndiye anodiwa. Ndakazvitaura kudhara pandakaisa audio ndakaona tumwe tuvara kashituke kwandiri chita kwewe nyoka yemabhunu zvauri kutaura izvozvo uri kuzviwana kupi? Uri kuzozviwana kupi? Ndo zviripo ma-institution government ese akepshwa naye ende arikuda kuti aite zvaanoda maposition kubva kuMidrand kusvika kuMasvingo. Chaari kuda ndechekuti vanhu vazare muma-institution government, vanhu vaanocontrol. Recent appointed police boss from Masvingo Mukaranga, immigration gono mukadzi uyo from Midrand, CIO boss from Midrand, chief secretary to the cabinet Martin Rushwaya Midrand Mukaranga, ZBC CEO Rushwaya lady iye Mukaranga zvakare. Muswere original yake from Masvingo futi. Zinara boss Mukaranga uyo andi mazvona. Cabinet yakazara nevanhu kuMasvingo neMidrand. Saka nyaya haisi yatagwirei RBZ Masvingo province. Andi mazvona. Only solution to end this madness kubvisa vamunangagwa kuti vabve pachigaro. Vamunangagwa vanofana kuenda kuprazi vanotamba nevanhu. Hapana political will inomisa corruption muZimbabwe. Zaki haigone kusunga munhu pasina instruction inobva kuna ED. Saka ndinonzwa vanhu vachita Zaki is a toothless dog ndondoni vachitaura zvinhu zvavanenge vachitaura zvezvi. Haisiriyo nyaya. Andi mazvona. Ukaona watosungwa neZaki hauchadiwa naED. Andi mazvona. Saka nyaya iripo ndeyekuti please vana veZimbabwe svinurai. Musave vanhu vanoda kushandiswa ne-corruption. Musave vanhu vanoda kushandiswa nezvinhu zvisane basa rese muchiudzwa zvinhu zvisane basa. This is the time to stand up. Inguva yekuti mukorekte nyika yenyu kuti ibve mukati me-state capture. Nyika yabatwa nematsotsi, ndo ari control nyika, ndo ari control everything, ndo ari control ma-mines, ndo ari control everything. Hapana pachakanaka apa pese pari kucontrol naED. Natagwirei. Saka iwe Temba Muliswa itime yekuti unatsoona ndi munoenda ikoko muchiti maiguru wangu chitaura mukadzi wamunangagwa maiguru wangu mukoma wangu wona akawaraswa. Munangagwa ari simba rake riri pakuti anoshandisa vanhu, akangoshandisa vanhu achakudai anoda kushandisa futi vamwe kuita kuti musasvinure. Ndo zvaanoita izvo. That's the reason why vese vakamira ndamunangagwa 2017 vese varaswa. Vese vakamira namunangagwa 90% yevanhu ivavo vamwe vacho vari kutamba kongonya varaswa. Anenge akutoda vamwe vokuti ashandise futi. Saka enough is enough. Munangagwa anofana kuenda. Ndo message yangu ya January musi wa 1 first audio yangu ya January. Our theme this year Munangagwa anofana kuti aende. Gore rino igore regudo. That is that. Ndo zvatiri kutoita. Takataura takati vari kunyami vari kudandarecha, vari kumuti usina zita, vari kumvura zhinji. Titarisei. Kagui vakagui sekuru kagui mbuya Nanda neoreka. Titarisei. Nokuti patakatarisa tada kutora a tough decision to save Zimbabweans. Right. Pane uyo anonzi Charlton Wende B1. Sashandiswa uchipiwa mari uchisa muhomwe iwewe. Uchitumwa kuenda kunotsvetera ma-member of parliament. Uchivafurira kuti itai zvokusapota ED. Todya mari muchigowana tumari. You are a member of parliament.
wakaenda kuparliament kunoseva ma-interest evanhu kwete ma-individual interest. Usabate moto wakarekodwa, nyaya yako iri kuzikanwa, zvese zvauri kuita, you are under spotlight. I don't want to expose you in social media. It's too early to do so. But I'm telling you, Charlton Mwende, uri mutengesi. Taifunga kuti maybe my opposition party member is a government in waiting. Simba rao ndere kuti Zimbabwe iende forward. Nyamba muri kusenzera matumbu enyu mu parliament. Mufunga kuti ED ndi Mwari. Zvaanoda ndezvinoitwa. Usabate moto iwe Charlton Mwende. Wakarekodwa zvese zvauri kuronga nevanhu, unofunga iwe nyika iyi ndeye vanhu. Nyika ndeye vanhu, haisema individual. Saka izvozvo ngazvizikanwe kuti we are not going to fold our hands kuti Mnangagwa aende ku 2030. Gore rino ndere gudo. That is that. Tikuda president anodenounce war. Tikuda president anodenounce kulutwa kwema minerals. Izvozvo zvoga nyika yogadzirwa. Nyaya haise part, but nyaya ndeye Zimbabwe. Zvokuti party yangu zvakaita asi zvatiri kuda for the moment. Tiri kuda nyaya ine chekuita neZimbabwe. Tengesi tikotwa opposition party tumwe twakuda muri kutozvibatira moto, makanyeperwa muchinzi ane simba kwazvo. Chakanzi chanazo chaya munhu achatanga kutiza ndi Mnangagwa. I want to assure you. Muchazviona and you gonna see. Totaura so ni chiguma. Pasine matengesi.